Matthew chapter number 5, verse 3. Yes. Vakaropafadzwa varombo pamweya. Varombo pai? Church, varombo pai? Varombo pai? Aha. Nokuti ushe hwokudenga ndohwavo. Thank you so much. Now, murombo wanzi ndiye uchatarirwa naMwari. Haasi murombo pamari, murombo pamweya. Haasi murombo paunge asina imba, asi murombo pamweya. Haasi murombo uya unonzi washaya chikafu, washaya hembe, haana unomutarira, haana hama, wanzi murombo pamweya. Amen, amen. Saka kuve murombo pamweya kuzvininipisa pamberi paMwari. Varombo pamweya ndavaya vanouya pamberi paMwari neattitude, vanouya pamberi paMwari nemwoyo wakapwanyika, nomweya wakapwanyika, nomwoyo unozvininipisa. Now, kuzvininipisa hakusi kupusa. Nekuti vanhu vanosaseka kunamata nekupusa, kufamba nestep inenge yaxixo. Munomuziva Xixo uya we the gods must be crazy? Step inenge yemunhu asina kurongeka. Ah, nokuti munhu akatsika bhutsi, akakutsika, sorry, bhutsi yangu yaenda pasi peyenyu. Ah, anokurova uku, ngamupe uku, arove neuku. Vhesi iyoyo, baba, ndinoti Jesu akati anokurova uku mupe kunoku, kana akudzokorora uku. Haana zvakataura Jesu kuti kana akudzokorora uku. Ndakamboti ukandirova uku ndokumasaidi, kana wakuenda namba 3, namba 4, indakona zvoita sei? Nokuti kunamata hakusi kupusa, uye kupusa hakusi kuzvininipisa. Now, anonzi murombo pamweya munhu unouya pamberi paMwari with a humble heart, anouya pamberi paMwari with humility. Humility chii? It's acknowledgement of my spiritual poverty and acknowledgement of my nothingness before God. Ndinobvuma that I am wretched before God, I am empty before God, I am naked before God, I have nothing, but I come as I am. Ndiye munhu anzi iyeye, ini Mwari ndiye wandichatarira. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Hatiba pana paunditarire yeino. Voice rako risungabiri. Haleluya. Nditarire inokufara. Saka Mwari unoti ndinotarira kumurombo. I will never ignore a poor man. I will never ignore the prayers of a poor man. I will never look aside when the poor person comes to me. What kind of poverty is he speaking about? He's speaking about spiritual poverty. Thank you. Zvichireva kuzvininipisa. Haleluya. Now, opposite yekuzvininipisa ipride. James chapter number 4 verse 6. Opposite yekuzvininipisa ipride. Jacob 4 verse 6. James 4 verse 6. Praise by challenge. Jacob number 4, Verse 6. Verse 6. Asi unopa nyasha dzakapfuura. Unopa nyasha dzakapfuura. Rechinoti he gives more grace. Unopa nyasha zhinji. Saka rugwaro runoti, Mwari unodzivisa vanozvikudza, asi unopa nyasha vanozvininipisa. He resists the proud. Unovenga kuzvikudza, unosema kuzvikudza. Mwari unorwa navanozvikudza. He resists those that are proud. Chinonzi pride chii? Munhu anozvikudza munhu akaita sei? Munhu ane pride, munhu ane arrogance, munhu ari full of himself or full of herself. Uzere chiiye chimi, myself and I, chipiriti chaSatani chiri maari. Munhu anozvikudza munhu uya ari full of I know. Munhu anozvikudza munhu anoti nda hapana chandisingazivi. Ukada kutaura naye nyaya, iye ndiye anoipedzesa. Wakada kushaya naye scripture, unobva ti mira ipapo, mira ipapo, zvazvodai, zvazvodai, indakaona revelation yaka une marevelation ese. Munhu anozvikudza hapana chaasingazivi. Munhu anozvikudza unoti ini ndiri nani kudarika nhingi, ndiri nani kudarika muvhangeri, ndiri nani kudarika pasta, ndiri nani kudarika overseer. Unozvikombeya navamwe. Munhu anozvikudza haadzidzisiki, une spirit of iri unteachable. Munhu anozvikudza haatungamiriki. Munhu anozvikudza haafudziki. Pamachechi tine vanhu vekuti unonzwa kuti vakadzoka kuDubai musi wakati, pavakaenda hapana muvhangeri akaudzwa, hakuna mufundisi akaudzwa. Unozoziva vadzoka, haana waanoudza nokuti haana waanokudza. Munhu ane pride haana rukudzo. He does not respect anyone, he does not honor anyone. Do you know church ikashaya honor, the Bible says, "Give honor to those whom honor is due." Muchechi, vana baba nana mai, pane nyasha dzakasiyana nezodzo yakasiyana nemaassignments akasiyana, hazvina kufanana. Zanyeberani ini pamberi pano vanofanana newe, nekuti nyasha dzauinadzo dzakasiyana nedzako, nedzandinadzo dzakasiyana nedzako. Zodzo yandina yakasiyana neyako, neyangu neyangu yakasiyana neyako, yako yakasiyana neyako. Hatina kufanana. But kuti cheche ifambe manje, inoda munhu anoacknowledge nyasha dzinoumwe. Paul ati, "Idii vamwe vanondikunda nokunaka." Munhu ane pride haaone chakanaka pane umwe munhu. Munhu ane pride haaone zodzo iri pane umwe munhu, haaone nyasha dziri pane umwe munhu. Unongoti, "Ndini ndinadzo nyasha dzese, ndini ndine zodzo rese, ndini munhu waMwari pano. Ini muri vanhu vecheche, ini ndini munhu waMwari." Zvino Mwari unovenga pride. Mwari unovenga kuzvikudza. Mwari unovenga kuzvitutumadza. Now regai tifambe ndikutaridzei kumagwaro the effects of pride or the result that come nekuda kwepride. James 4 verse number 6 yatiyo Mwari unoresista, Mwari unodzivisa. That means when you come before God carrying yourself, carrying your portfolio, carrying your position. Unoziva zvigaro zvecheche izvozvi zvinotaziva kunamata. Regai vana vanonamata, isu vavhambe togara kumba. Regai tonamata isu mabhishopu tee takavaka kumba. Mukaverenga bhuku, musi uya wakaunzwa areka yaJehovha ichitorwa kuShailo ichiunzwa kuJerusarema, hanzi Mambo Dhavhidhi wakatamba kusvikira ava naked. Now vamwe vanhu vanofunga kuti wakava naked chaivo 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 saena Mambo Dhavhidhi. Tsika youmambo inoti kare kare kuchine vavhangeri mucheche munomu nevafundisi, vava vasingatenderwi kupinda muchechi asina bhachi, nekuti kana ukabvisa bhachi wabvisa chiremera cheofisi yako. Saka Mambo Dhavhidhi unoenda pamberi paMwari oti, "Uyu Mwari wandauya pamberi pake unonzi Mambo wamadzimambo. Handingapfeki hanzu yangu youmambo pamberi pamambo." Saka tsika yavaJudha, kana mambo akabvisa hanzu youmambo pamberi pavanhu, he is naked. Saka Dhavhidha unobvisa chigaro choumambo pamberi paMwari, unozvininipisa. Ndosaka Dhavhidha was the friend of God, because of the humility yaive nayo. Hallelujah. Tine vanhu vanouya pamberi paMwari nezenze rechibhishopu, zenze rechifundisi. Zenze rechivhangeri nezvigaro zvokuvhoterwa zvechechi. Ukauya pamberi paMwari wakatakura chigaro, he resists the proud. He gives grace to the humble. Unodzivisa, unoresista, unosema, unodzinga, unoti get away from me because you are proud. Ndiri kutaura attitude yokuaprocha nayo chigaro chaMwari. Zvanzi ndeuyu wandichatarira. Moziva ana baba nana mai kuti swere panapa takagara panapa tichinamata usiku hwese, Mwari akatarisa pasaidi hazviite. Toda kuti tinamate Mwari akaita sei? Nenyasha, netsitsi, nefevha. Wanzi namati ndinotarira kune uyu unozvininipisa. Zvino pride inoita kuti Mwari akuresiste. Number one. Chechipiri, pride inounza fall and destruction. Proverbs 16 verse 18. Proverbs 16 verse 18. Zvirevo chapter number 16 pavhesi ya 18. Hongu Ishe. Kuzvikudza kunotangira kuparadzwa. Kuzvikudza kunouya pamberi tevere chii? Paradzo. Pride goes before a fall. Uye mweya wamanyawi unotangira kuwa. Amen, amen. Pride goes before destruction and arrogance follows. Inoteverwa nei? Nekudonha, kudonha nekuparara. Saka munhu ane pride neane arrogance zvanzi one uchawa, number two uchaparara. Thank you. Pride yese yauinayo mumwoyo panapa, pride ya unoziva pride chayakashatira inogara mumwoyo. Inini ndinofambidzana navanhu vaya vanoera shava, ndo verudzi rwokwedu. Unomuona achikuudza kuti mota yavakatenga yaite iye haana kana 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 bhasikoro rakaponja. Mota yavakatenga haite, haina chakati, haina chakati, haina spidi, inokurumidza kufa, yakazodai, yakazodai, ikazwa makilomita zvakadai. Wobvunza imimi nhai museyama muneipi yenyu yamuinayo, kana ngoro yekumusha munayo here? Woona kuti pride hainei kuti une chikoro kana haana chikoro, une mari kana inongogara mumwoyo. Hey. Hey. Amen, amen. Pride inotangira chi kuparara, inotangira kudonha. Pride goes before a fall. Before you fall, the moment yaunozvikudza uri kutoapplyira kudonha, uri kuapplyira kuparara. Chivi chakadzingisa Satani kudenga. Satani haaroi, varoi ndimi. Satani haahuri, hachatauri mauri ndianani. Satani haahuri anani. Satani haaite zvokunetsana navanhu chechi. Satani chivi chakamudonhedza pamberi paMwari chitema chei? Pride. Hanzi Satani waiti ndiye aitungamira zvokurumbidzwa kwaMwari, achiona vatumwa vachitambira Jehovha, vachirumbidzwa, vachirumbidza Mwari. Akati dai rumbidzo yauya kwandiri, dai ndiri ndiri kurumbidzwa ndichinamata. Ndobva aplota manje, akati ndichasimudza, ndichasimuka kumusoro soro, ndiende kuseri kwamakore, ndoenda kuseri seri kwenyeredzi, ndosimudza chigaro changu choenda pamusoro pechaMwari, mbiri yaMwari yova yangu, kunamatwa kwaMwari kova kwangu. Pride iyoyo, zvikanzi naMwari, Ben Crosha, papangu. Pride chete ndoyakarondedza Satani. Kune vanhu panapa vane nyasha dzavakapiwa naMwari, vane zodzo yavakapiwa naMwari, vane blessing yavakapiwa naMwari. Pese paunouya pamberi paMwari, Mwari unenge akugadzira zvakanaka, asi unotanga kuzviaccessa nekuda kwepride. Unouya uri empty, wodzokera uri empty. Unouya usina chinhu, wodzokera usina chinhu, nekuti hauna kuzvininipisa. Ndina sekuru vangu vanonzi VaKadembo, Professor Kadembo, vari kuManchester kuHuddersfield University. Vanoti, "Muzukuru, do you know why gungwa rine mvura yakawanda? Makungwa ane mvura zhinji and haiperi." Gungwa. Kati, "Harizivi, sekuru." It was because all seas lie low. Yeah. Kune makungwa ndokuzasi zasi. Hapana gungwa rinoenda kumusoro kumakomo. Gungwa makungwa ose ari saka mvura yose inoenda kunana Manyambe, kunana Mucheke River, kuna nani inopedzera enda kupi? Kugungwa. Rakazvininipisa. Yeah. Nyasha dzinoyerera. Ropafadzo inoyerera. Zodzo inoyerera kunani? Kuna vanozvininipisa. Mwari haana kudaidza pano kuti uswere wakagarira mahara. Pane nyasha dzako pano. Pane blessing yako pano. Pane zodzo yako pano. Ndakaitaura chechitatu chinokonzeswa chinouya kana uchizvifunza. Matthew chapter 23 verse number 12. Matthew chapter number 23. Verse 12. Verse 12. Ani nani unozvikudza uchaninipiswa, nani nani unozvininipisa uchakudzwa. Now, pane chinhu chinonzi kuzvininipisa nokuninipiswa. Yeah. Kuninipiswa kuundurwa mambava naMwari. Makamboona huku inonzi shesha ndika kana jongwe huku yakanaka kana ine muswe wayo uya ikangoundurwa muswe uya uchakuti ihuku kana kuti ihuku kana kuti chii unoziva Mwari kana akuninipisa akuundura undura so glory inenge ichidisappear nyasha dzidisappear haleluya now kuti usaninipiswa zvininipise hanzi unozvikudza uchaita sei uchaninipiswa vamwe vanodzingwa mabasa vanodhimotwa dhimotwa zvikaro zvepamusoro kumabasa vamwe vanotorerwa maropafadzo vanotorerwa zodzo vanobviswa pavaikudzwa nemhaka yekuti Mwari ava kukuninipisa. Hallelujah. The moment yaunozvikudza bhuku yati unozvikudza uchaninipiswa ndiJesu aitaura mashoko aya unoti unoda kuva mukuru pakati penyu ngaave muranda wavose unozvikudza uchaninipiswa wese munhu ane mwoyo uzere pride the Lord will humiliate you. Yeah. Hallelujah. Uchasundurwa undurwa mambava naMwari. Zviri nani kuzvinipisa Yeah. usati wazvininipiswa naMwari. Yeah. Haleluya. Amen. Kana waninipiswa manje ndiwe unenge wakunzi aive madziva vechi mazamu. Ndiwe ndiwe vechiwa wasumuka mumasvingo munomu wakufamba netsoka waburuka mumota wakuroja iwe ndenge unemba wakuzvidzwa nokushorwa iwe waimbokudzwa navanhu nemhaka yekuti pana mambo unonzi Nebhukadhineza. Hanzi Mwari akamupa kingdom, akamupa authority, akamupa fuma. Hanzi rimwe zuva Makiseni achifamba mumba make akati Yeah. simba rangu rese ndini ndakaita zvese izvi. Yeah. Achingopedza kudaro Daniel ndobva asvika zvanzi naJehovha wopedza makarota mambo muchabviswa chigaro mobviswa mukingdom mobviswa mupalace monofura sora for 7 years Yeah. kusvikira mazvininipisa maziva kuti ushe unobva kuna Mwari. Yeah. Hallelujah. Kana wakuninipiswa naMwari unofura sora Yeah. unokanga waya Yeah. Hey. unoita dzvinyu risina mambava asi wakambenge uinawo mambava zvabva pai akuzvikudza Mwari ngaatibatsire tive nemwoyo unozvininipisa. Hallelujah. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tive nemwoyo unoita sei? Zvininipisa attitude yomwoyo. Haleluya. Praise the name of the Lord. Amen. Now anozvininipisa anzi uchasimudzwa. Ndozvataura Matthew 12:32. Anozvininipisa aita sei? Do you know kuti prayer haiitwi nevanhu vane pride? Hey. Prayer itself is a humbling experience. Yeah. Kunamata kuzvinipisa, kutsanya it's a further step yokuzvinipisa. Vanhu vazere nepride, they don't like to pray. They don't want to pray. They don't. Vanotozongouya kuprayer vanzwa kuti bishop vachapfura nekuru. Hatizi machairman nemaseta vanofarira prayer here nevavhangeri nevafundisi mabishop. Ukaona tai yakukosha kudarika prayer waparara. Nechigaro choubishop chadarika prayer waparara. Prayer is humbling yourself before God. Nekuti kunamata kuexpressa dependence on your God, reliance on your God. Uri Jehovha, ndimi simba rangu, ini handina simba, ndimi kugona kwangu, ini handigoni, ndimi njere dzangu, ini handina njere, ndiri ndoga Baba, handigoni, ndoda ini moga. Anozvininipisa unosimudzirwa. James 4:6 ati anozvininipisa unopiwa nyasha. Nyasha dzinoreva favor. Kana favor yaMwari yakumhara, favor ijaketi raunopfekedzwa nedenga roita kuti pane magedhi akavharika, vamwe vachivharirwa iwe unovhurirwa. Esta Bhaibheri rinoti wakanga aine favor naMwari nefavor navanhu. Une paaida kunosvika pana mambo, zvino paive nemutemo wainziwo kana mambo asina kudana ukauya unourayiwa. Chii chakaitwa naEsta? 3 days and 3 nights of prayer and fasting. Chii chaashonga? Favor, nyasha. Bhuku inoti paakanoapia pamberi pamambo, mambo akatasanudza chimbo akati iye, chii chaunoda vahosi vangu? Asati atombonamata, asati ambopresenta request yake, atopiwa an open check. Chii chaunoda? Ndosaka kana wazvinipisa, favor yaMwari inobva yati chii chaunoda kuti kuitira? Hanzi ndokupa kana hafu yeumambo nekuti wazvininipisa. Haleluya, haleluya. Favor kana waishonga inonzi nyasha, inokonzera kuti zviri impossible zvive possible. Favor inokuitira zvausingagoni kuitirwa navanhu. Vaya vaitiwa ndo vane control yeramangwana rako, vane control yedestiny yako. Vakushamisika iwe wasvika kudestiny, iwe wasipo. Haleluya. Vanozokurekodza vaifunga kuti ndo vakabata chigubhu chekufema kwako nechigubhu chefucha yako, ndo vane fuel inokusvika kumberi. Woshamisika watope kuberisa nekuda kwefavor yaMwari. Jehovha Mwari ngakupe favor manheru ano. Jehovha Mwari ngakupe favor unonozviipisa manheru ano. Haleluya. Amen. Favor yaMwari is the kindness of God which we don't deserve. Inoqualify pausingaqualifyisi. Panonzi haugoni kupinda unoende kana wapinda. Panonzi hausviki unonzi wasvika nekuda kwefavor. Mwari unopa nyasha kune vanozvininipisa. Mwari ngakupe nyasha manheru ano. Mwari ngakupe nyasha manheru ano. Amen. Ndoda kupai about four or so people vakazvininipisa pamberi paMwari vakaitirwa zvakanaka. Wekutanga muteresi uya uya akaenda kunonamata pamwe chete nomuFarisi. Luke 18 verse 9 to 14. Uone zvinoitwa nenyaya yekuzvininipisa kana wauya pamberi paMwari. Ngautibate kuti kuzvininipisa hakusi kuderera pamberi pavanhu. Kunoona vanhu unenge wabata masiketi kunge masiketi achabhururuka. Aa, hakusi kuzvininipisa kwehypocrisy. Kuda kuzviumba umba, kuzviunganidza unga famba zvakanaka, zvibate. Kuzvininipisa iattitude yomwoyo pamberi paMwari. Luke chapter 18 Verse 9 to 14. Pavhesi ya9. Wakarevawo nomufananidzo uyu kuna vamwe vakanga vachizvitenda vachiti takarurama, vachizvidza vamwe. Vanhu Akati, vanozvikudza vanozvitenda, vanhu vanozvikudza vanozvimaka, vachizvita vachizvipa mapesenda ekumusorosoro, vachiti isusu takarurama kudarika vamwe, tiri nani kudarika vamwe. Vanhu vaviri vakakwira kutembere kundonyengetera. Sezvawaita nhasi, hatisi vaviri panapa, tiri more than two, ndizvo? Tadarika vaviri, takawanda pana. Mumwe ari muFarisi, mumwe ari muteresi. Mufarisi kuda kuonererwa nokuda kuwana mbiri kuvanhu, kuda kutendwa navanhu kuti ava ndo vanonamata. Mufarisi akatomira akanyengetera kudai, Achiti chii? Achizvireva akati, "Ndinokutendai Mwari kuti handina kufanana navamwe vanhu, makororo, vasakarurama, mhombwe, kana nomuteresi." nevaroyi nevamwe vakadaro neuyu wandigere pedyo naye uyu handina kufanana naye. Ndinozvinyima zvokudya kaviri pavhiki. Ini ndinogara makomo ndichizvinyima zvekudya. Ndinopa chegumi chezvose zvandinowana. Ndinodhirira risiti yangu pese pese. Asi muteresi akamira kure. Muteresi manje seavaya manje akamira kure. Asingadi kunyangwe. Mana baba vechechi nevabongoti baba ndinzweiwo tsitsi ndiri mutadzi. Hallelujah. Hallelujah. Une zvikwereti kwaite zvara here? Unofila kuti asi wambouya pamberi pamwari kuti baba ndinzweiwo tsitsi ndiri mutadzi. Hanzi iyeyu wakati Mwari ndinzweiwo tsitsi ndiri mutadzi akaenda kumba kwake aruramiswa. Nokuti mumwe nemumwe unozvikudza uchaninipiswa, nomumwe nomumwe unozvininipisa uchakudzwa. Haleluya. Ndofunda pamberi. Kwasara 3. Aneta nenani? Kwasara 3. Titase King Ahab, First Kings 21. Verse 17 to 29. King Ahab akanga auraya munhu anonzi Naboth. Akamutorera munda wake. Achifurirwa nemudzimai waakanga akaroora. Sekufurirwa kwaunoitwa navadzimai vako kuya. Unoziva varume vanotongwa nevakadzi kumba kuti baba bengai muchechi musabvuma kuita izvozvo nana mufundisi. Bengai zvekunamatiswa namatiswa nokutanyiswa tanyiswa nokubviswa dzimari. Bengai baba bengai. Bengai sadaita bengai. Bengai. Ndozvaita mukadzi wacho anonzi Isabel. Mashika wapukuruka usati waroora. Yes, auraya Nabhota. Paunoroora tichazviona. Mambo waIsraeri unogara Samaria, uchamuwana ari mumunda wemuzambiringa waNabhoti, Wauraya Nabhoti watora munda wake. kwaaburukira kundozvitorera iwo. Umuudze uti, zvanzi naJehovha, wauraya, zvino watoravo here? Wauraya watora. Zvino umuudzevo uti, zvanzi naJehovha, apo pakananzva imbwa ropa raNabhoti, ndipo pandichananzva ropa rakovo. Ahabhu akati kuna Eriya, wandiwana, iwe muvengi wangu here? Munomboziva here kuti munhu anozvikudza kana achitsiurwa anofunga kuti ndiwe bhishopu? Jerobhoami mwanakomana waNebhati, neimba yaBhaasha mwanakomana waAhija, nemhaka yokuti wakanditsamwisa iwe, Mwari atsamwa. ukatadzisa Israeri. Right? Uye Jehovha akataura pamusoro paIzebheri akati, imbwa dzichadya Izabheri parusvingo rweJerusareri. Ani nani waAhabhi unofira muguta uchadyiwa nembwa, naani nani unofira kusango uchadyiwa neshiri dzokudenga. Asi hakuna munhu wakafanana naAhabhi, wakazvitengesa kuti aite zvakaipa pamberi paJehovha, achikurudzirwa naIzebheri mukadzi wake. Achiombererwa nani? Achiinfluenswa nani? My boy. My father. Akaita zvakanyangadza kwazvo, nokuti wakatevera zvifananidzo netsika dzose dzavaAmori, ivo vakanga vadzingwa naJehovha pamberi pavaIsraeri. Zvino Ahabhu wakati achinzwa mashoko iwayo, Wait, wait. Ahab wakati achinzwa mashoko iwayo okuti pakadeuka ropa raNabhoti pachadeurwa rako, vana vako vachaparara, imba yako ichaidzima, achafira kurenje, uchadyiwa nembwa, achafira kwakati, uchadyiwa neshiri, vana vako ndichavapedza, vakomana nevasikana, vakuru navadoko. Hanzi Ahabhu wakati achinzwa mashoko aya, anakubana namai, achinzwa mashoko aya, chii chaakaita? Zvino Ahabhu akati achinzwa mashoko iwayo, akabvarura nguo dzake. Akasimira magumbu pamuviri wake, akazvinyima zvokudya, akavata pasi pama, pa, akavata pasi namagumbu, akanatsofamba. Zvino shoko raJehovha rakasvika kuna Eriya muTishibhi richiti. Vakutoti, and he went about mourning, achichema, wabvarura nguvo dzake, wapfeka magumbu, wavata pasi, wafamba achichema as a sign of humility, humbling himself. Unoona here kuti Ahabhi unozvininipisa Shoko pamberi raJehovha pangu? rikasvika kuna Eriya akanga atuma kukesa Ahabhu, akati, unoona here kuti murume unozvininipisa here? Nekuti bhuketi ndichatarira kune uyu. Ini Mwari ndigere kudenga pachigaro chepamusoro, pane uyu wandichatarira, ndinotarira kune uyu anozvininipisa. Wazviona here? Wamuona here Elijah? Elijah muranda wangu, uri kumuona here munhu uyu watatira kuponda, tiuraye, tituke, tipedzese nokuda kwezvivi zvake? Waita sei? Wazvininipisa. Zvaanozvininipisa pamberi pangu, Kuzvinipisa kunoitwa pamberi pani? PaMwari. Handingauyisi zvakaipa izvo pamazuva ake, asi pamazuva omwanakomana wake ndichauyisa zvakaipa izvo pamusoro peimba yake. Muri kuona here anamba vana mai simba rekuzvinipisa? Mamuona here Ahabhu? Maona kuzvinipisa kwake here? Elijah, dzoka unomuudza kuti mashoko andataura aya nekesi haichaitiki pamazuva ake. Mwari ngaakupe nyasha dzokuzvininipisa. Whatever case inenge yabva kuna Mwari, case yawakatsvaka wega nemisikanzwa yako nezvakaipa zvinenge zvakarongwa naMwari against you, ngazvibviswe mauri nekuda kwekuzvininipisa. Hallelujah. Munomboziva kuti iye mwana waAhabhu ari kunzi zvichaita pamazuva emwana wako, mwana waAhabhu iye akazvinipisa futi, Mwari anochinja futi, nekuti Mwari unotarisa kune vanozvininipisa. Haleluya! Tichiri tese nechechi, endei kune wechitatu, kozosara one anonzi King Rehoboam. 2 Chronicles 12 verse 1 to 7 and verse 12. Tichiri tese chechi? Uyu undifarira here? Vaita vatatu vanondifarira nevazhinji vanondivenga. Pane vachinondifarira here? Iri kunzwika nyaya yekuzvininipisa. Toda kuti tisvike patichazvininipisa pamberi pani? Makoronike wechipiri, chapter number 12. Yes, verses 1 to 7 naverse 12. Zvino ushe hwaRehobhoami hwakati bwasimbiswa, iye ava nesimba, akarasha murayiro waJehovha navaIsraeri vose pamwe chete naye. Zvino pagore rechishanu ramambo Rehobhoami, Shishaki mambo weIjipita akasvika kuzorwa neJerusarema. Right, endai paverse number 5. Time dzenu dzapera, vavhangeri vatsama. Vatsambura nevavhangeri vashagoni kuparidza. Verse 5. Zvino Shemaya muprofita akasvika kuna Rehobhoami nokumachinda aJudha akanga akaungana paJerusarema nemhaka yaShishaki, akati kwavari, "Zvanzi naJehovha, Mandirasha, saka ndakakuregaivo paruoko rwaShishaki." Verse number 6. Ipapo machinda aIsraeri namambo vakazvininipisa vakati, "Jehovha wakarurama." Vakaita musikanzwa yekuramba Mwari, vakaramba mitemo yaMwari. Mambo Rehobhoamu naIsraeri wose namachinda ake, muprofita akauya akavatsiura. Bhuku inoti vakaita sei? Vakazvininipisa, vakati, "Mwari wakarurama." Right. Famba. Thank you. Verse 7. Zvino Jehovha wakati achiona kuti vazvininipisa, Ngakumupabate kuti Mwari haaignori paita munhu azvininipisa. Shoko raJehovha Zvininipisei pamberi. pamberi pabishop. Amen. Pese paita munhu azvinipisa uno attract attention yaMwari. Kunyangwe Mwari adeclare curse, adeclare judgment, atsamwa, agumbuka, pakaita azvininipisa, Mwari unochinja makapu. Hanzi Mwari wakati achizvivona kuti vazvininipisa, akaita sei? Shoko raJehovha rikasvika kuna Shemaya richiti, Vazvininipisa, handingavaparadzi. Vaita sei? Ina achaita sei? Vaita sei? Saka achaita sei? Enda pavhesi number 12. Mambo akajoinawo akazvinipisa futi vhesi number 12. Zvino wakati vazinini, zvino wakati azvininipisa, kutsamwa kwaJehovha kukabviswa kwaari. Wakati azvininipisa, kutsamwa kwaJehovha kukaita sei? Kukabviswa kwaari. Ndobva zvadii? Akasaparadzwa chose. Akasaparadzwa chose. Uh-huh. Uyezve kuna Judha zvimwe zvakanaka zvakawanikwa. Amen. Wakati azvininipisa. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Kutsamwa kwaJehovha kukabva pamberi pake. Kutsamwa kwaJehovha kukabva pamusoro pake. Uye mukati maJudha kukaonekwa zvimwe zvinhu zvakanaka zvakonzeswa nei nokuzvininipisa. Nechirungu unotiro, when he humbled himself, the wrath of the Lord turned from him so as not to destroy him completely, and the things also went well in Judah. Things went well in Judah. If things are going to go well in your house, in your marriage, in your family, in your business, in your assembly, in your province, somebody must humble himself. Munomboziva here hama dzangu kuti kune zvimwe zvatinoita, ye kune vari kundiroya, ye kune mamhepo, hama dzangu kumusha kwachini vatumira mamhepo, pasina kana mamhepo, uri iwe wakatsvaka mamhepo nemusikanzwa muchechi ukatata hasha dzaMwari. Amen. Kune vamwe vachaita vana vanoita marombe, vana vanopedzwa neguka nemutoriro, vana vachadzikwa mamarriage avo nekuda kwekuzvikudza muchechi. But hanzi paakazvininipisa, hasha dzaMwari dzikabva. Paakazvininipisa, zvikanzi handichamuparadzi zvachose. Paakazvininipisa, zvakanaka zvikaonekwa kwaJudha. Zvakanaka ngazvionekwe mukati meupenyu hwako, muvana vako, mubasa rako, mumunda mako, matanga ako, chese chako nokuda kuzvininipisa. Power of humility. Mwari unokutarisa nefavor, unokutarisa netsitsi, unokutarisa nengoni, unotarira nokufara kana ukazvininipisa. The last one is King Manasseh. King Manasseh was the wicked, the most wicked king. Munhu akaipisisa pana, hapana munhu akaipa saManase pana. Manase. Manase aiuraya vana vake vachiiswa paaltar. Manase achikanda vana vake mumoto vari vapenyu, achinamata vamwari vanonzi ana Moreki. Second Chronicles chapter 33 verse 10 to 13. Ndekupedzisira. Second Vakoronike 33 10. Second Chronicles chapter number 33, verse 10. Jehovha akataura naManase kuvanhu vake, asi havana kuteerera. Mwari kutaura asi aite sei? Unombozwa kuti patinoti Manase haana kuteerera, kune umwe rigere panapa asiri kuteerera pana. Kusangano kwaunobva hauteereri, vabereki hauteereri, mai vako hauvateereri, vabereki hauteereri, vavhangeri hauteereri, vafundisi hauteereri, mabhishopu hauteereri, zvinotaura kuchechi kuchechi hauteereri. Manase akasateerera. Famba. Saka Jehovha akavuyisa vakuru vehondo yamambo waAsiria kuzorwa navo. Dzimwe hondo dzakonzerwa nokusateerera. Ivo vakabata Manase nezvikokohono Zvikokohono mahumsi. Vakamusunga namaketani, vakaenda naye Bhabhironi. Zvino wakati ari pakutambudzika kwake, akachema kuna Jehovha Mwari wake. Akachema kuna Jehovha Mwari wake, akazvininipisa kwazvo pamberi paJehovha Mwari wamadzibaba ake. Akanyengetera kwaari, akamuteerera, akanzwa kukumbira kwake. Jehovha akamuteerera, Jehovha akanzwa kukumbira kwake. Ndokumudzosera Jerusarema paushe bwake. Dzosera paJerusarema paushe hwake. Restoration. Hallelujah. Amen. Ukaiverenga from verse 1 inokutsanangura huipi hwaManase. Manase akatora zvimacurves, zvimaidols, maimages akaisa mutemperi. Vanhu vamwari vazvinamata kusvika une maidols. Manase akaita zvinorova, akaita usatani, maaltar ekwasatani akaisa muchechi. Yeah. Vana vake vachipiswa vari vapenyu, vachipisirwa vamwari. Yeah. Witchcraft, satanism, wickedness, kutaura navakafa, kupira midzimu kukaitwa naManase. Yeah. Aita musikanzwa iyoyo akatsiurwa akasaterera. Ndobva asungwa asungwa nezvikokono nezvikokono hanzi ave nezvikokono nemachain akasungwa akaendeswa kuBhabhironi but arikoko akachema. Arikoko akadaidza kuna Jehovha. Arikoko akazvininipisa. Mwari akamunzwa. Akadzorwa back kingdom yake. Vana baba namai. Humility gara zviri pasi tapedza mboy. God bless you. Tiri maoko. Chinonzi kuzvinipisa is the ndo kwakarerekera moyo wako. It's a condition of your heart. The disposition of your heart. It's not about sezvandataura kupinda muchechi wakabata Bhaibheri wakakukumara kunge imbwa yabatwa ichidya mazai. Kuchinja step kana wapinda muchechi, nyamba kana uri kunze kustep inochinja futi. Kuzvininipisa hakusi kupfeka mugubvururu muchechi kuti uzi uri ngirozi. Kuzvininipisa is the condition of your heart. Amen. Nekuti Mwari unotarisa mwoyo. Munhu anozvininipisa unobvuma kana atsiurwa. Munhu anozvininipisa unoterera, haakwesheni. Munhu anozvininipisa unoregerera. Do you know kusaregerera kusazvininipisa? Yeah. Akatadzira ini, akatadza, handinofi ndamuregerera, handinofi ndamuregerera. Pausingaregereri paya uri kuzvikiyira maropafadzo. Nekuti kana usingaregereri denga richakunzwa. Toda kunamata kuna Mwari nokuzvininipisa kuzhinji. Mwari, handisi chinhu pamberi penyu. Mwari, handina chinhu pamberi penyu. Tisati takumbira zvese zvatakumbira usiku hwanhasi, ngatigadzirei ground. Ground iro rinonzi kuzvininipisa. Isaiah 66 ati ndichatarisa kune uyu, ini Mwari, ndichatarisa kune uyu unozvininipisa, une mweya wakapwanyika. Hey, munomboona David naSaul, David naSaul, mutsauko wavo waive kuti Saul was proud, David was humble. Do you know kuti muBhaibheri, ukaverenga muBhaibheri, hapana pakarekodwa prayer yakaitwa naSaul. Yeah. Hey. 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 Ende Sauro akanga asina zvinhu zvakawanda sezvaDhavhidhi. Hey. Dhavhidhi chaikoromora. Asi chaitika chaenda pamberi paMwari, chotanga kuzvininipisa, chochema, ndokunzi Dhavhidha munhu womwoyo wangu. Ndinanditsanangure kuti munhu womwoyo wangu hazvoti Mwari akanga afevha Dhavhidha achimuda kudarika vanhu vose. Mwari wakatarisa mwoyo waDhavhidha, uyu ndo type yemwoyo yavanhu vandinoda. Uyu ndo mwoyo unopwanyika kana atadza, unobvuma kana atsiurwa, unozvininipisa, unoda ini, unoda kuparira Jehovha. Kana ndakanganisa ndouya kuna Mwari chete. Baba, ndiri mungoni, ndinotadza. Kunyange usina kukanganisa unongoti Mwari ndiregererei. Pamwe ndatadza ndakavanda usiku, ndarota ndichinwa hwahwa. Amen, amen. Isu driver mbotakatovhinikwa muroad munobva zvimushikashika chobva chamira kuti iwe Satan wakutadza. Kana ndakuya pamberi paMwari, I must humble myself. Ukazoverenga 2 Chronicles chapter 7 unozwa ichiti Verse kana vanhu vangu vanodana nezita rangu vakazvininipisa, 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 vakatendeuka, vakarerwa zvivi zvavo, vakasiya zvakaipa zvavo, ini Mwari ndichanzwa ndiri kudenga. Unoitwa chiti ndoregera, ndorapa nyika yavo, uye ziso rangu richaramba rakatarisa paimba iyi, nomwoyo wangu ucharamba wakatarisa apa pane vanhu vanozvininipisa. God resists the proud, he gives grace to the humble. Rimwe gore ndaive neshamwari yangu iri kuEast London, kuSouth Africa, kumuTanzania. Akauya kumba kwangu, akavhiringika muzama, akavhiringika straight. Ndikati, "Wavhiringwa nei?" Zvikanzi, "Ah, unenge akadai." Ndikati, "E." Kazvanzi, "Sei usingazvikudzi?" Ndikati, "Ndizvikudzei?" Zvikanzi, "Vane dzimba dzakadai vanozvikudza, vanofunga." Ndikati, "Shamwari, kurereka kwawakaita kanemba yaunogara, imba yechechi, kana ndaenda ndeyangu, handigari imba yechechi, ndogara mba mangu yandavaka naadzimai vangu mancume tiri two." Ndiri kuti zvimwe zvinhu zvatinotanga kuita mazenze tichizvikudza nazvo zvinobva pamaachievements edu, dzimba dzatakavaka, mota dzatinodhiraivha, madhigiri atakaita, zvigaro zvatinadzo kumabasa. Kana wakupinda muchechi, hauchamhoresi vamwe, hauchamhoresiki, hauchasvikiriki. Vanhu kuti vakuone vanotanga vaita maappointments. Prophet kuti asvikiri kunodiwa 300 US, asi Jesu aisvikirwa nevese. Why should I be proud? Zvese zvakabva kuna Mwari. Baba, handina chandinacho, zvese zvakabva kwamuri. Ndiri zvandiri nokuda kwenyu. Handina chandinacho. I am nothing pamberi paMwari. I am empty pamberi paMwari. I am naked. Kana mukasandishongedza imi Mwari, ndinoita chiseko chenyika. Maattitudes okuzvininipisa. Ndoda kusimuka pamberi paMwari. Pane nziyo inoti, "Zvendinzwe nokufara."